Ndamuka munasi ndikudama faera asina kukanikwa nezvipadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody. Chingoshaudhana nemurume wako every day chine mimi kudaro nemagi apa iwo voice rako ndonenge riri padenga kudai chakuti zvinini piso semukadzi every time pese patentacho pabonde anenge achingonetsa una nzeve una nzeve ndinombodonza una nzeve ndambozvidonza ndakatozondibvunza tamumba mukuta kwa una nzeve magi waite kusvika pazirisi tuzvizive nzeve dzakakosha mai mwana nzeve ndokuti musha imire unonzwa misha yese uri kuoneka mire inzeve idzodzidzi iyo nhamo yekuita sei kana zvorwadza uona kuti kana usina nzeve ka wangofanira chigaba chisina kana lidi kuti mhepo inopinda chipurisa chipinda zvayo murume wako ikoyo angofanira munhu anofambira madhaka wokuti paari kufamba anenge achingotsvedza anogona kutsvedzera mberi kana kutsvedzera mumashure kuvhomoka kudai so nzeve dzine grip dzinobata kona dzinoita kuhorodha kudai so auna nzeve dzinobata kuita grip kudai unzwa dzakakosha nzeve pamunhu mukadzi zvinorwadza ndozviita sei otoningirina otomuka pakati peusiku wobata wovhima zvinonzi zvimaremare mwazvo zvimabetibeti zvokuita sena ochikangaka kusvikira chatsva madota acho wakambona pano kamwa mombe tanga kukama ndozvinomisa misha murume wako iye kurunzi nhasi abuda enda anosangana naye ane nzeve munosara ndainomutsvaga nenzeve ndozvanda kuona handiriona kuti kutosheka kweritaimba achipopotera nzeve inongotanzi matoizi murume angu matoizi paari ndapi ndinisikadawo matoizi mamba futubhoroka iro hwani iroro zvekuti ane hwani kana kuti chihwaure mahomba menu saka ndaari pasanuri waitotuka ndanditozvenzeve nangu handizivi ashandi kukudza magi chekuti murume wako akazonzi abuda aenda kune vane nzeve munochema mainieoda kuona mai kudza chekuti chinomisa musha gadzirisa musha wababa gadzirisa musha wababa musha ndewababa uyu hausisiri wako aiwa no thank you iye ndadonzaike tu zviri kwauri ashanda ngokudza kuti nzeve dzakakosha pamamarriages zvisina mabhuku kana kuti chii chachema mangwana ndatokudzawo taikuoneana magi muchizvida muchifamba-famba zvingoti makakwana izvo hamuna nzeve shamwari gwengarani ndabuda unoti makigo andomba nomaona makatizvenyu vabereki shuwa munobva mavhundukira mukanzemara matitiri kuita majokse hatisatambozinzwa angatika ndezvezi peoples bus saka nyaya yatinayo nhasi tikutaura nyaya yekudhonza nzeve nyaya yekudhonza matinji mababatisisi Yes. Chipindura makamboinzwa handiti mama mwashure makamboinzwa nyaya baba vari pakona hongu tisati tiri kuiziva kai chingotitsanangurira kuti chii chinenge chiitika vanhukadzi ndo vanokurudzirwa kunzwa dhonzi ndozvandakangokurawo tichiudzwa tiri vana vadiki tichingonzi dhonzai but tisingazivi kuti zvinoshandei but vazokura ndopaunozodzwa kutora eitiro basa racho kuna vakadzi ari muno mishuwa here makaudzwa muri vadiki but musingazivi kuti zvinoreve mama chibonzai makaudzwa kunzi chimi uchiri mwana mudiki saizvozvo maingoudzwa ndo zvamunofanirwa kuita tisina kunyatsojekeserwa kuti zvinenge zvichiitirwa zvaingonzi ndo culture yedu makore api ayapi ataiudzwacho tiri kumagrade 6 7 grade 6 7 makore manganai 12 sisi vari pakati apo makaiudzwa here ndimwe chidiki wamazuva nini amai vangu zvavakaita vakangotaura namufundisi wamwe wangu wakaita vechikuru zvikanzi endai munoudza mwana wangu kuti aite sei adhonzi amai vayabva vatovhura kuti ndione asi inini ndanga ndichiri mudiki zvemakore mangani ndanga ndiri kumagrade 5 ndanga ndisingatombonzwisise kuti zvinhu izvi zvinombonyatsa kufamba sei ko vari pamberi experience iyi ndechi makaudzwa maudzirwa api ndakaudzwa wangu asi ndandadiyaru kuenda samuka ndakumafomu 1 alright mama wangu chindudzwa kuti kudhonza nzeve anombondiwanzira kudhonza nzeve kunobatsira kuti ukava wazororwa wanhurume vanofarira kutamba nazvo ini ndakaudzwa kuti kudhonza nzeve unofanira kutanga kudhonza nzeve uri grade 4 5 zvichienda mberi usati wasvika nguva yako yekuenda kudenga nekuti anzi ukazotanga kuenda nyama dzinenge dzasima okay
baba takuchiya kwamuri makazvinzwa makakura maiudzwa here kuti muchasangana nevakadzi vakadhonza nzeve inge zvinokubatsira here imimi uye rudzi taiudzwa zvinobatsira mukadzi anenge angori mukadzi asina kumbodhonza nzeve neakadhonza nzeve zvakatisiyanei tekijekesai zvenyu pane vasingatozivika kana tichiti zvakatisiyanei tikureva pakusangana baba namai anenge akadhonza nzeve neasina kudhonza nzeve kufadza baba kunoitwa neuyo akadhonza nzeve neasina zvakasiyana saka zviri nani ndezvipi zviri right vanenge vakadhonza nzeve handinoziva kuti chinhu chese chine maassets acho kuti chite value right saka mukadzi kana achinge aine nzeve idzodzo dzine masaizi akasiyana handiti saka kana dzinge dzakanyatsodhonzo dzakati kureiwo zvinenge zvichida kuedza kutsanangura kunzi pakutamba paipai baba namai buda kutamba handiti kana pane nzvimbo dzinobatwa dzinoita kuti vanhu vapinde kuchiki handimaziva saka tatapinda kuchiki ka ndo zvimwe zvezvinhu zvandingati maassets anonzi mukadzi ane tunhu twake tunoita kuti vanhu napinde muchiki handiona saka nausina unenge uchinzi ane ruware because hapana chaungabate chekuti zviite sei zvitange kunyatsoendeka handimaziona vamwe vanondofuridzira vamwe vanopfekawo zvuma muchiuno zvinhu futi zvinowedzeredza maassets ayo kuti chinhu chiite value vechidiki chibotuzai mati masangana nazvo here ende mii munoprefera zvipi kumba zvine zviriko handiti zvinogona kusiyana nekunongwa ini vati kumba zvinenge zviriko zviriko but zvinhu zvakasiyana nekusaidi zvoti asiyana apa kukura nepakunakidza zvesaka muchiona vamwe varume vazhinji vachizobuda mudzimba kazhinji vachizowandira kusaidi inayo bati mati mumba zvinenge zvirimo futi vanobuda futi panzi zvinosiyana manje zvine madhonzero akasiyana sekusiyana kwakakuitawo vanhu zvese saizi nemadhonzero nemashandisiro nemagezero zvakawanda zvinokwanisa kusiyana especially pasaizi and especially pasaizi saka mahombe nemakani madiki ndapano tichikura zvinonzi zvihombe zvinowanda mvura pane saizi yamainzi izvo zvakwana pane nguva yainzi zvakwana dzimwe nguva futi ukange usina kuzijaira zvakanyaukurisisa ka zvinogona kutokuroesa nehana kuti yaipi saka zvinezera ka zvinhu zvese zvinoda zviri pakati nepakati hazvifaniri kunge zvakakurisa zvafanoita zvidiko-doko hazvifaniri kukurisa futi sere ngazviite pakati nepakati mukadzi anobatsirwa nadzo here nzevedzi kana papabonde kandi zvinobatsira vakomachi vakadzitudze haina ndioneni zvinongobatsira varume ava ndovanenge vachinakidzwa nazvo asi vapamberi mama zvinobatsira varume ivavo imimi hamuna zvazvinokubatsirai ina hapana ini ndinazvo hangu asi hapana mberi mashuroko mabatsiriro azvinogona kuita ndezvekungoti murume wako imwe nguva anongogamuchira kuti madhamu wari right ipapo ndo zvinogona kungokubatsira paimba yako kuti anogona kuti chero akaenda anogona kudzoka nekuda kuziva kuti akumba kuribo asi pabonde imimi for pleasure yenyu imimi ndone zvazvinombobatsira sezvo zvaune makangoitiswa mukusaziva paipai kuzoziva kuti ndozva hazvina zvazvinonyanya kubatsira pane vamwe vanoti handizvoni munhu akasikwa neimeji yamwari handiti saka patenti akuzodhonza paipai vamwe kuti hanzi wakuchi waukanganisa zvisi pamutemo wakasikwa namwari wakushora masikiro wakaitwa namwari mwari vane masikiro avakatiita and also futi mwari vachitisika vakatisika tine macultures akasiyana siyana kuna nabhinga kauko zvinofanira kutokura dzongwa kufanana nemunhu wangu handi mazviona ka iculture yavo mwari vakatisika sika isu takasiyana nemaindia kana nemachina vane maitiro avo vavanoita isusu sevanhu vatema kaculture katori unoziva kumalawi kune chinonzi china mwari chiya vanotonodhonzwa ikoko vasikana amene vanadungunya pamadzimai kwamwari hakuna kuti hakubvumidzwi kuti udhonzi izvi zvinoitwa nechivanhu chachivanhu culture
chachi vanhu chakaucha avo vari kutaura nawe kuti zvamwari handiti mwari akatisika tiri vanhu handiti takupinda zvamwari izvozvo zvakazhinji tinotedza bhaibheri handiti munoziva nauya Esther imi Esther akaita nguva yekupuwa mafuta uchinyatsozvinatsurudza kuti umirizike pamberi pamambo uonekere hazvirambidzwe kuwedzeredza kuti mwari akakuita munhu hausongozviregedzera kova vane vari pakuona kuti munoti chinazvo inini ndauta zvekunzwa wakaita zvokunzwa makanzwa kupi bhaibheri kuchechi kwedu chaiko hazvizona bvira zvambotaurira imi makazvinzwa kupi mawhatsapp nokuzongoonawo kunamata vangu ko kumachechi kwedu zviri kutaurwa here nyaya idzi kuchina vamwe uri kudzidziswa here kana kuti hazvitotaurwe varume pamunoendawo kuchechi kana pamunoungana muri kutsukurukura here nyaya idzi kuvarume hakuna china madzimai ndo vanoita china chemadzimai asi varume kuchechi kwamunoenda hamungokurukuriwo hatikurukuri madzimai kuchechi ndichida hangu kupindura zvamambobvunza kuti bhaibheri rinomboti kudii pamusoro pekudhonza ndinofunga kuti God has given us the power of choice yekuchuza zvaunoda iwewe muupenyu hwako zvavangofananawo nekuisa makeup mumwe anochuza kuti ndoda kuisa makeup asi munhu akangosikwa akadaro naMwari umwe anochuza kuti ndoda kuboora nzeve dzangu mumwe anochuza kuti ini ndinoda kuzora lipstick asi hanombosikwa akaisa lipstick iyoyo iyona Mwari saka zvinongosiyana nemunhu kuti iwewo muupenyu hwako unodei unoda kudhonza here kana kuti haudi kudhonza saka zvinosiyana nekuti iwewe unoda chii asi mubhaibheri shoko raMwari hazvo hapana pakambopanyoro ko vane vana vananyu muri kuvadzidzisa here ana baba mungada kuti vadzidziswe vanofanira kudzidziswa handi mambotanyaya kuvhunduka akasadzidziswa anovhunduka saka moda tatangodzidziswa papi pacho paejipi kuvakomana especially kana vakumafomu 1 zvichienda mberi vakomana vanodzidziswa chi izvozvo kakuti vakadzi vanodhonza kuitira kuti kana azoroora anozoziva kuti mukadzi akasangana nemukadzi akadaro asavhunduka akakumba kuti mukadzi akazomuwana womusikana akadaro mani anomuramba saka anoda kutodzidziswa uye achidzidziswa naye vanochakashamadzidzisana namwana wako kana mwana wako kumudzidzisa hapana chakashama mwana wako unomudzidzisa mwana mukomana munhu wakutongodzidzisa wega wezokasamudzidzisa ana tete ana sekuru kwanyaya yekuti hanzi kana ukadzidzisa mwana wapana ambotaura zvekuti grade 4 kumagrade 4 mwana achiri mudiki even 11 years hanzi paanotanga kudhodza baibai akatamba nekuzasuku akutanga kudzwa mafeelings seni hangu ndona unonge watokurumidza kufonyora mwana brain exactly age of 4 anenge ari kuda kutomboona kuti zvinoshandii anongotomfonya inini hangu sevangu handina kunzi ndichiri mudiki stereki ndakakudzwa asi mukudzwa kwandakaitwa handina kufoswa kuti chibva watodini watodhonza asi pawakadhonza pacho hauna kubva wanzwa mafeelings here zviripo zvekuti kuno nyama dzinosimuka zvechokwadi asi kubudikidza nekuti mukunzidhonza imomo unenge uchirayirwa sezvandamboudzwa kuti nini zvangu zvakauya zviri nechekuchechi kubudikidza neimomo ndoma unenge uchiudzwa kuti mwanangu zvibate hatidi vanotamba-tamba nevakomana ende vaitotarisa zveshuwa kuti kuseruku kuchakazara here ko varume zviro munoti chii zvavari kutaura ichokwadi nokuti takazviitirawo muchitendero zvekutanga manoendeswa izvozvo zvekunotorwa nanambuya ruwadzano vaive vachikudzidzisa izvozvo saka zvaita nguva yekubatsirai kuti nguva ive vanozvitanga vaisatanga vasina kuisa Mwari pamberi vaitotanga vatotikumbirira saizvozvo ko kutanga kuvhuravhura vana tasatasa vana hanzi abuse chiona chivanhu chiri chachainini murau waMwari zvinoenderana asi mitemo manje yatakushandisa ikai yakutotibvisa manje pane chakanaka titenda kwakaipa nekuti sezvatakaita isusu indakazopinda mumba ndine 21 years andi ndakapinda mumba ndiri mhandara mutemo zvaiitwa zvakatondidzivirira kuti mama tanga udzidziswa kudhonza nzeve mune makore ndine 12 years mune 12 years
sisi vari pamberi panapa vechidiki varanzi freedom iri kukanganisa vana vamazuva ifreedom dzakaita sedza muri kutaura idzi mubereki akungosiya mwana achingobuda pamba kana mwana achingoita zvese zvese achitadza kumudzidzisa zvaanofanira kuita ari mwana wasikana. Mutemo wakutisunga pane zvimwe zvatofanira kudzidzisa vana saizvo kuti madzimai akaongorora mwana zvonzi wachikora kudzure mwana baba ukarova mwana ne18 years wokutonzi munhu akura saka mutemo uri kutotirasisa pane kuti tinge tichinyatsotungamira mhuri dzedu zvakanaka. Pamatoro kuti warume uri kungobuda warume hawakutsikana angadzodzwese munhu hawakutsikana ndaitsvaga pamwe rine manekisheni amapesinari kaya pana kuti varume vakutsikana ine handisikuwirirana navo ita kuti vanhu handikutsikana noti varume warume uri kubuda nenyaya yekuti mumwe anenge asina kudhonzwa ndakati nyangwe akadhonzwa ka murume anenge ane rimwe raanenge achiti pane zviri handitambotaura nyaya yekusiyana izvozvo saka munhu odhonza mahombe umwe ari kumada umwe ari kuda madiki saka munhu odhonza api manje mwakuda zvine zvuma unengoitawo munyama kusangana pamwe murume vanoda zvombe ivo vadhonza muchato zvinowedzereka ndo pamusingazive pa zvinowedzereka unototaura saizi yaunotoda iwewo wacho uri kuti uzvida hamutaureka unotaura komune varume runo vechikukasangana nemukadzi wako asina kudhonza iwe wakazviudzwa handiti imimi munogara naye here anenge ane ruware uya handikaite sezvo ndogara munomuudza anodhonza ishuwa here ndogara naye unogara naye anogadzirisika munofanira mukamuudza anotodhonza zvakusiyana mwe munhu anotodhonzawo kura zvinoita mushe zvinoita but zvaanenge akushandisa zvezvasiyana kana titi vhesilini inokubatsira unenge tibatsira chii unobatsira pakuti uzore kusamba kubata pai pakutsvedza kutsvedza kuya kuya ndokutokura pakurwadza vamwe nanzi zorwadza saka ivimi kana muchiti zvinoita kudhonza wakura sei muchizotanga kuudza vana vari vadiki diki kokungomira munhu akura akuziva kuti chi akunyatso asvika age yekuti unogona kunyatsomusanangurira kuti zvinoitirwa murume ainini hangu inini kana makuti kana mushonga rudzi yesho inoiswa kuti nasarwadzi nambuyani chinonzi chi olright munochiita se chinoitwa se chinopiswa dota racho urizakasane vaselini wotanga kuda kudhonza hanzi kustrecha kwechinoita kana chiburuka kuburuka kwebetibeti ndokustrecha kwano olright apa manje tauda kuti timbokurakidza kavidhiyo kakatinako mubazi muno mombo tizonodzidza pfungwa dzenyu kana mapedza kuona zviri kutaurwa nehama dzedu dziri panapa idzi panyaya yelabia pulling kana kuti kudhonza matinji as we would like to call it in Shona inyaya yatinogara takataura kuti inyaya yekodzero yemuviri wako iwewe semunhu une what we call body autonomy une kodzero over your body kuita zvaunenge wasarudza nemuviri wako kana iwe ukadecida kuti ndiri kuda kudhonza matinji unenge wadecida wega but usati wadhonza chimbotanga waitawo wambo kunonzi kukwenenzvera kumbonzwisisa kuti zvine mabenefits ei zvinondipei pane zvazvinowedzera here because vamwe vanhu vanongodhonza nenyaya yekuti vakaudzwa kunzi ndo zvinofanira kuita mukadzi kuti ndinzi mukadzi akakwana ndinofanira kunge ndakadhonza matinji but ndizvo here ndo zvazvinoreva here ndo zvazvinoshandisirwa here saka tanga wanzwisisa iwewo semukadzi kuti zvinondibatsirei zvinozondiiteiko pamberi apa nekuti kune vamwe vanhu vanozoti nekuti ndakasarudzirwa iwewo semunhu wozoenda apo wakuregreta kuti chandakazviitira hangu
saka inyaya yemunhu anenge ane sarudzo nemuviri wake. Kana wasarudza kuti ndo zvandiri kuda kuita, but iwewe tanga wava full information nezvauda kuita. Nyaya yema-effects ekudhonza matinji, kudhara zvainzi kana mwanasikana akadhonza matinji kune yatinoti clit iri pakati pemakumbo edu mukati, iyoyo yaizoenda yonovharwa nematinji ayaya, but because nekuti yavharwa nematinji, yo effect kana kuti kudavirira kwaunoita ukabatwa nemurume kunoreducwa. Saka nekuti kwareducwa kudavirira kuyakwa kwaunoita nemurume, vanovha vati hauzonyanyi kuda kunzwa zvepabonde, because vanovha vati kana mukadzi akangoda kungonzwa kuda kuita zvepabonde uye mukadzi benzi. Saka vanga vachedza kudzivirira kuti mukadzi asaite chi, kuti asaite mukadzi benzi, usade zvepabonde too much, unge uchingoriwo mukadzi ari moderate. Then the other thing chekuti chavaitaura ndechekuti kana mukadzi akadhonza matinji zviya zviya, kana murume ava kupinda mukati mako, zvinobatsira kunzi kuti kugaidha murume, kana kuti murume kuti arambe ari mukati mako, asaramba achingotsvedza chibuda achitsvedza chibuda. It keeps the penis inside the vagina. So ndo anga ari mabenefits acho ekuti anzi no, for the guy inenge itoriwo sexual pleasure, anonakirwa. Kana usina matinji anzi haanyanyi kunakirwa semanakirwa anoitwa kana akadhonza. Saka iwe unenge uchidepriva murume wako kuti adi anyatsonakirwa newe. Saka ya male satisfaction as well, kuti pabonde murume wako anyatse kunakirwa newe. Isusu tiri pakodzero yesarudzo yemwiri wako. Sarudza wega, usasarudzirirwe neumwe munhu. Tine ma-support groups Skits also a support system inokwanisa kukubatsirai kana zvakafanana nekuti kune vamwe vakadzi vanotoroverwa nyaya yekunzi una kudhonza. Iyoyo yatove sexual gender based violence. Unofanira kuwana awo unotaura naye. So Skits Sisterhood is there to support women that are having their bodies violated, because it is a violation for you to take a grade 7. Mwana ari kana 10 years old womuti vhura makumbo tidhonzi. Azviiti haasati akwanisa kuti asarudze pachake. Mupei nguva akure agowana ruzivo rwakakwana, then iye ozvidecidira ega kuti ndo zvandava kuda kuita. Mazvinzwira. Saka munofunge nevideo. Ina ndida kukomenta pavati zvoni mwana handiti. Anofanira kuzodzidziswa akura akuziva. Akunozoziva ma-effects acho zvazvakanakira nezvazvakaipira. Ndani kumukurumidzira kuma-grade 4. Panhau yekodzero kuti munhu anofanira kudhonza akuziva ma-effects azvo. Zvandaita izvi zvakanakirei kana zvakaipirei. Kuita basa razvo kuti kana uchinge wadhonza zvakakosherei. Ani mana baba ani muri kumanikidza dzimai kuti hanzi hauna kudhonza, enda unorairwa, une ruware. Tete mafungiro edu akamira sei panapa? Ini hangu nemafungiro angu. Munhu hafaniri kumanikidzwa. Zvakuenderanawo newe nekuzviziva kuti zvakanakira zvipo. Isusu tine vekuhopi vatatakura makuseni. Pfungwa dzavo vamwe wacho dzanga dziri pakuti hanzi vamwe vakomana havatombozviziva, vamwe vacho havatombozvidi. Saka unosvika pakuti unenge wadhonza usangana nemurume wako asingasvidi. Kuti riripo inhau iya yataita nyaya yekudzidzisana iyayo, nekuti mukomana akakura asina kudzidziswa handiti, musikana kwaakubva akakura achidzidziswa zvaanofanira kudhonza. Vanhu vakazoroorana manje pane friction. Pane friction. Saka zvakakosha kuti vanhu vese vakadzidziswa poita choice sezvataurwa nechoice yemunhu hazvizonetsa. But trick iripo manje pazviri ndepekuti haungafambi uchibvunza murodhi kuti wakadhonza ere ndauna kuti utsvage anoenderana nezvauri kuda. Ndopari trick ipapo. But vanhu vamukamboramba nekuti wadarana 3 years kuti kuti mukadzi wangu haana ndikandisiyane naye. Utongoita zvine zvitongori. Ndozvavanenge uchida. Utongoita zvine zvitori. Vanomwe akatoroorana enda achizviziva kuti zvinhu zvinofanira kuti zviri kumunhukadzi, but asi unazvo amasina achizvifanira achizvida. Tiroora munhu pane zvaunofarira pamunhu, outward appearance yemunhu. Izvozvo anenge ama added advantages zvawo wasangana nawo, asi iwo already unenge wada munhu wako. Saka zvikuti hanzi mukadzi wangu haana kana hanazo, haizvo andonenge issue haisinawo.
kunakirwa kwemunhu kuya zviri mupfungwa zviya kuti vanhu vanzive kuti ndanakirwa. Ngozi kana usingambozvifunge kuti yeye ane nzeve kana kuti haana unongoregedza kunakirwa kuye kuipfungwa dzevanhu. Ko imi mamwe pane zvamunodzidziswawo here zvinobatsira kunakidza vakadzi? Kucheucheudzwa inawo yatakakura tiita setiudzwa kuti murume unofanira kucheucheudzwa. Vangani vakachecheudzwa? Kucheucheudzwa kuye handiri kuitira protection yenyu kuti usabatwe nezvirwere chete zvinonakidza here zvi. Saka vatada kunzwa kuti zvamunofarira zvakanaka nezvakaipira matinji ndezvipi? Seni zvangoka semanzwira ndatoita ipapa kuti zvinozoita effect kumukadzi ndinoshaya mafeelings chichi ndona kunge zvisina kunaka. Ko zvakanakira nzeve tongoti gagadongonzwa zvinounza more fire more fire obvita wangu haiwa nzeve dzakanaka because fanike seni ndotodzifarira unondivinzawo mofaya womuteni. Alright. Ko zvakaipira nzeve? Nzeve yakanaka. Mama ndinoona zvakanakira kuti ngofadza murume wangu mumba imomo. Nzeve dzakanaka inoona pemunomaona kutanga bonde paipai dzinounza mafeelings akawandisa especially handisingazivi kuwakadzi but murume dzinounza mofaya. Ko mazvo zvakashatira? Ndizvo ndodzifarira hangu nzeweni dzinopa mafeelings patinobatwa ndopendakadzipendodzifarirawo zvangu. Okay, me ndatopedza izvozvi. Sisi aiwa dzakanaka kuti dzive dziri pa sekuti unenge uri mukadzi kana wakadaro. Unenge uri mukadzi? Nyange ukasangana nevamwe nyange ai paunyari basi vatenderani kwekutarisa kana vamwe. Saka unenge uri munhu akashongedzeka panyama yako. Okay. Namai vangu amai vangu vakanjiti mukomana anozviziva anzi anotoona stepi yemusikana totofamba kuti uya nazvo yaa. Ishuwairana nese stepe chomunoiziva kuti yakamira sei kandi vakomana vanozviziva kuti vana zvanzi vanotoona mafambiro emunhu uya nazvo yaa. munambotsanangurira mafambiro aiwa ndakaudzwawo saka makavharwa mawindo sekuru zvamunoona zvakanakira nzeve nezvakashatira nzeve dzakanakira matoyi kutambisa maoko anogadha nzira irufambe nzira zvakanaka. Alright, aiwa vabereki tinotenda fani aiwa maita basa The People's Bus.